Nivizire ndiye Loice Musongwe. Ndakazvarwa kukwanyava kumusha kwabhindura ngati Bhindura district. Pakukura kwangu tainagidzwa nokuenda kuchikoro. Tisati taenda kuchikoro tainzi mukai muchienda kunochera mvura nokusuka mapureti munosema mapedza basa renyu rese muzoenda. Nguva yokuti hatina basa tinoenda kuduhwini, taita zvemachuhwini. Hatina basa kuti murume mukomana kana kuti chii, taituhwina piri pamwe chete muduhwini imomo. Kana tobva ikotongoti taisina zviya zvakuitwa mazuva ano, taive vanhu taingoti hanzvadzi nehanzvadzi. Pakukura kwacho taidzidziswa kurima, zvisinei kuti mudiki kunzi uya handii, kuitira kuti mudiki mujairire. Saka taienda kumunda makuseni tozoenda nokuti minda yanga imwe yanga iri padhuze. Mosara moenda kuchikoro mamboenda kumunda. Tabvazvo nguva yekuti manyowa, taichera manyowa. Kana usina mombe vainotsvaga mashanga, mashizha anodonha aya makomo, vononga mashanga voita compost. Compost iya mopa muchidira mvura, mvura yenyamagetsi achine tsvina muchingokandwa ipapo. Kana yanguva yekunorima iya inotakurawo manyowa aya muchinokanda mupi, muchinokanda mumunda muchikanda kanda. Kana nguva yekurima maakurima, mupedza kurima pakunguva yokuti vanhu maakunodyara vanhu maimukoma kusinzina muchienda. Ende tasina basa nokuti tinoda tii, mangai ndeataidya. Tinorara makabikwa mangai, manyika mangai mozotinwa kubika nemanyuchu zvichave chikafu chedu. Dovi maisawo dovi. Zviya zvemafuta tatisina mafuta nguva yacho. Nguva yacho aive mafuta aivekwa saidi aiti apo naapo.